Sekuru Musindagore, Vekubatsrai, Mova Pachichemu. Sekuru Musindagore, ndaita chichemu and nerenti neschool fees yemwana kuchikoro. Vekubatsirai. Sekuru Musindagore, wakabigwa vanotumira nyuchi kumunhu akubira. Vakarwara vanorapa. Sekuru Musindagore, vanorapa chero mapenzi. Vanotendera njere mutamusenge dzenyu vanorapa. Dzangu dzokutendera dzokurapa wana Sekuru Musindagore manje. Andi makaenda mutauni mwatanga unoona wana Sekuru Bandela. Wokutendera njereko. Vaya vanoshaya mabasa, vanoshaya mbereko. Chero vanenge vatizwa nevadiwa wavo vanodzosa. Kune vaya vanoda sumudzigo mabusiness vaya. Sekuru Musindagore shashi inumber 1. Inga uri kunzweka nyika vanokubatsira pafoni. Chero vanoda kubisigwa zvidhoma pamba. Vanoda kuti pamba dzimba dzavo pabviso zvidhoma zvikwambo. Chero mumaminda vanogadzira. Chete venyu Facebook vana Bandela. Tarisai zvaita lunch. Ngendi kupa namba za Sekuru Musindagore. Nandinadzo zvihere kana ndanisisi. Wadzwani namba za Sekuru Musindagore? Vakandipa ka. Paipa vakafamba neni paya ndakavaona paya. Ndaita mahwani chai Bandela wandibandela cheka. Ndakakupa namba ndichakupa futi. Zvavharani. Iyo andi wakadzipiwa? Aiwa amai kana usingachandipi futi ko ndikarasha phone. Ndatenga imwe asi namba ndichakupa futi. Namba za Sekuru Musindagore dzati +263 77 1 38 41 00 00 kumucheto. Ndo namba za Sekuru Musindagore chete namba dzenyu dzepa Facebook idzi.